Mange kuteta mbili ekusagiza kutadzeta mbili emangoma. Ingu Production. Woi woi woi. Well, it's Gunshot. I'll be a 45 HK. Yo, infinity bits. Yo, boss bingo. Baby, yes. Makaki umuge bandit achinje hembe itai serious boss ko diani itambiri aitambiri yekusageza diani itambiri yekusachinja hembe diani itambiri yekuboronga boronga diani itambiri ndiuzenje dakuziba vanuti vari better than bad mukana muchinhu wangatata wafana ini awanda vacha vamwe ndo vakaimba vakaperera kukrongo nemasese isusu tinopfuura ipapo teerera pasantori dzangoma ndiani itambiri aitambiri yekusageza ndiani itambiri yekusachinja embe ndiani itambiri yekuboronga boronga ndiani tapinda mbare anzikina ahageze andiziri nindadaro ndiregerere boys kozoti mad viper anedzungu anongotaika raskelebo ndiye wacho anongogara akapfeka makaki umuge bandit achinje hembe itai serious boys ko ndiani itambiri aitambiri yekusageza ndiani itambiri yekusachinja embe ndiani itambiri yekuboronga boronga ndiani itambiri ndiuzenje dakuziba ndiani itambiri yekusageza ndiani itambiri yekusachinja embe ndiani itambiri yekuboronga boronga ndiani itambiri ndiuzenje dakuziba ndiani akazvinyepera akati anomisa ini anyeperwa what a fake prayer amudimise kumangoma kubasanana